Your sheep will be given to the enemies and no one will rescue them. Your sons and daughters will be given to another nation, and you will wear out your eyes watching for them day after day, powerless to lift a hand. Achenda kunemwe nyika kwa chinoitwa xenophobia futiko. Amen. Hanzi muchamirira zuva nezuva kuti vari kupi kwavachauya here kwavana kufa here ko. Meso ako achatarira ukaneta kuvashuva zuva rose asi uchashayiwa simba paruoko rwako. A people that you do not know will eat what your land and your labor produce, and you have nothing but cruel oppression all of your days. Zvibereko zvevhu rako nezvamabasa ako zvichadyiwa nerudzi rwausingazive. Uchangoremedzwa nokutambudzwa nguva dzose. The sights you will see will drive you mad. Uchapengeswa nezvauchaona nameso ako. The Lord will afflict your knees and your legs with painful boils that cannot be cured, spreading from the soles of your feet to the top of your head. Jehovha uchakurova pamabvi ako napamakumbo ako namamota anorwadza acharamba kupora kubva parutsoka kusvikira pamusoro wako. The Lord will drive you and the king that is set upon you to a nation unknown to you and your ancestors. There you will worship other gods of wood and stone. You will become a thing of horror, a byword, and an object of ridicule among all the peoples where the Lord will drive you. Jehovha uchakwisa iwe namambo wako wauchazvitsaurira kurudzi rwawakanga usingazive iwe namadzibaba ako. Zvino uchandoshumirapo vamwe vamwari vamatanda namabwe. Iwe uchaitwa chishamiso nechiseko pakati pevanhu vose vachandorwiswa naJehovha. I think ndo patari seZimbabwe chiri chiseko chenyika dzese zvakunyadzisa kuti usimuke pamberi panhu utai muZimbabwe. It says you will sow much seed in the field but you will harvest little. Uchakurira mbeu zhinji mumunda asi uchaunganidza zvishoma. Because locusts will devour it. Nekuti zvichapedzwa nemhashu. You will plant vineyards and cultivate them. Ucharima minde mizambiri but you will not drink wine. Guys, unokwanisa kuzonopedza kuerenga zvakutorwadza. It's so depressing. When you decide to disobey God, these cases will follow you. Are you hearing me? Many of us, we are at the position where we are in life today. Because you can actually say, there is a point in my life where I disobeyed God. So I was talking to someone. They said, how can God lead me into this kind of life? And as I was counseling them, they forgot what they had said. And said, when I wanted to get into this area, God spoke to me and said, do not do this. Then I did it. Then as we were talking again, the person started crying again. Said, how can God allow me to go into this area? I said, are you remembering what you just said? You said you heard a voice which told you do not go into this area. Go to Deuteronomy 15. Deuteronomy chapter 15. Deuteronomy 15. I'm going to say something that's going to crack your heart. Deuteronomy chapter 15. Deuteronomy chapter 15, verse 4. Deuteronomy chapter 15 verse 4. Ndichaverenga. Asi usava navarombo pakati pako. Nekuti zvirokwazvo Jehovha uchakuropafadza panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako kuti ive nhaka yako. Can you repeat that scripture? Verse 4. Asi usava navarombo pakati pako. Nekuti zvirokwazvo Jehovha uchakuropafadza panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako kuti ive nhaka yako. Can you repeat it?
asi usava navarombo pakati pako nekuti zviro kwazvo Jehovha uchakuropafadza panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako kuti ive nhaka yavo. One more time, repeat it. Asi usava navarombo pakati pako nekuti zviro kwazvo Jehovha uchakuropafadza panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako kuti ive nhaka yako. Hama dzangu, Jehovha ari kuudza vanhu vake kuti pakati penyu musave nevarombo. Kwete nekuti anozvidza varombo, aiwa. Jesu anoti mweya wacho wakauya pamusoro pangu ndiparidze varombo evhangeri. Saka varombo ndovanoparidzwa evhangeri kuti vasarambe vari varombo. Enda kuparizeni, musave nevarombo. Why musave nevarombo pakati penyu? Because inini Jehovha ndichakuropafadzai, ndichakukonzeresai kuti muve vanhu vakaropafadzwa panyika yandiri kukupai nyika. Asi usava navarombo pakati pako nekuti zviro kwazvo Jehovha uchakuropafadza panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Hausiriwo unotsvaga, hausiriwo unoita mupfumi nekuda kungoti wangogona. Inini ndichakuropafadza kuti ugova nepfumi. Ndozvaari kutaura. Now, chinitera nditarisei ndichiri kuudza zvinhu zvinokurwadzai mwoyo ndibva pana bhozi ndikuona. Kuramba uri muurombo hazvine nechekuita naMwari. Nekuti Mwari saka hamusi kundiona uchiita munamato yaunotanga waimba yangu itsaona sekunge ihimu. Yangu itsaona, wapedza ubva kuti Mwari wamasimba ose ndauya zvekare ndini mwana wenyu wetsaona wayo. Usafunga kuti zvichachinja Mwari izvozvo. Regedza timunamato twakadaro. Jehovha akati mushoko rake ndokuda kuti ubudirire. Urombo hwako haune nechekuita naMwari, une chekuita newe. Iye ari kuda kuti ubudirire. It's either pane something chaurikuedza kudzidziswa naMwari chauri kutadza kudzidza kana chauri kuramba kudzidza. Mwari achibvisa vana vaIsraeri kuIjipita vachiyambukira kuenda kuKenani, akanga akavarongera kuti 40 days vanenge vava muKenani. Vakatadza kudzidza, saka vakatenderera murenje for 40 years instead of 40 days. Vachitadza kudzidza zvainzi naMwari vadzidzi. Nditarisei mese Afrika yedu, nditarisei. Mwari akasimudza munhu wake semasimudziro akandiita, ane dzimwe nhamo dzaanokutendera kuti upfuure madziri. Kuitira kuti akushepe. Usave munhu asina kusimba. Mwari anokutendera humwe urombe hwaanokubvumidza kuti upfuure nawo. Anokubvumidza kuti upfuure nemuwilderness kana uchizoshandira Mwari. Senge inini ndine marenje angu andinopfuura nawo. Asi ukaona upenyu hwako hwese hwakuperera huri murenje, haasisiri Mwari, hwandiwe. 40 days Mwari anofanira kunge apedza neumurenje, wakugara munyika yeuchine mukaka. Ukaona uchiramba uchingotenderera murenje, ameno, iwewe nemweya madzinza kwenyu nezvi hazvisina Mwari mukati. Enewe ukasasimuka kugadzirisa upenyu hwako, upenyu hauna remote, wotosimuka unotikinya wega kuti zvichinje. Kana wada kuwedzera volume kuti iite volume bow, wotosimuka. Upenyu hauna remote yekuti wakagara wakadai uchiita iso, unotosimuka unobaya ndokuti iite volume bow. Amen. Manizwa? Urombo hwako haune nechekuita nekuti sekuru vangu vakazotora zvikwambo ndovakazita kuti zvakazodai zvikadai vakandiitira utsinya, havana kundiendesa kuchikoro. Sorry, havana kuendeswa kuchikoro. Mai wako akakuitira utsinya, asi uri kuona here kuti iwe uri wese kudarika mai wako, une utsinye hunodarika mai wako. Mai vako havana kuendesa iwewe kuchikoro, iwewe hausi kuendesa iwewe kuchikoro. Ari nani ndeupi? Vakaitira umwe munhu, iwe uri kuzviitira utsinye hunodarika hwakaitwa namai vako kusakuendesa kuchikoro. Iwe hausi kuzoendesa kuchikoro nei? Une makore mangani? Manyarara. Amen, Baba Bishop. Kubvira pandakaiswa mafuta eubhishop handisunzwa handino zvandakungonzwa zvokungodza vanhu zvavasingade kunzwa.
ende wailisa mwashenge waneyatwara chokwadi ini ndo chamunondidira. Uri kuitei neupenyu hwako? Mwari ari kuda kuti ubudirire. Iwo ndiwo neproblem. Namata chete hakusizoita kuti ubudirire. Ende misodzi yako nyange ukazoita imwe yekunwa yekudidira mukapu chaimwe uchida chimwe haimbochinje upenyu hwako zvezvekuti uchichema hazvichinje. God is not moved by tears, he's moved by faith. Amen. Nhasi Jehovha ndataura zvamanda nditaure nawo zvamakataura muna Deuteronomy. Chiita yekuti vanhu vanoda zvavo zvekubudirira vatange kubudirira. Nokutenda Mwari ngatsimwe. Thank you, Lord. You see, listen to me, sons and daughters, there is a great cloud over us for us to prosper. I'm going to teach you why we should prosper some other day. It is nothing with making your enemies to be envious. Your prosperity has everything to do with the end time harvest of souls. Toda kuti tiite basa raMwari. Mweya vanhu iponeso. Tivake. Tiite zvinhu zvine musoro pamazuva ano ekupedzisira. Mwari ari kuda kuisa pfuma mumaoko edu. Vada kuti tibudirire. Ndoda kuti tidzokere pane chese chaunoziva. Chese chaunoziva chawakanzi naMwari uite chausina kuita. Unogadzirisa. Because uri kutsauka pane zvawakanzi naMwari uite. Are you hearing me? Obedience to God is the key. It is the key to your prosperity. Obedience. Obedience. I want to tell you that chegumi. Kana kuti kupa. Chegumi nekupa kuteerera kutaura kwaMwari. Ameno munhu. Zvese zvinopinda. Zvese zvokuti anzi ndataidha. I-obedience. Ukaona munhu ari kutaidha ari kuobeya. Ukaona munhu ari kupa ari kuobeya. Ukaona munhu ari kushanda ari kuobeya. But the single key to your prosperity, one key, is obedience. Obedience to God. It's obedience. Hapana 10 ways to prosper. Ukada isozo. Ujingirisa wozoda. No. One. Obedience. When you obey God. When you obey God. Deuteronomy 28 verse 1 to 14 is yours. If you disobey God, verse 15 to 68 is yours. Hallelujah. Nendamnoerenga chapter yese mipedzi iyoyi mipedzi yese. Let's just lift up our hands. God is a merciful God. Though many times we went from his path, he is still willing to forgive and to give us grace as we go back to him. All of us, the Bible says, for all of us have sinned and come short of the glory of God. But the free gift of God is salvation, righteousness to us. God is calling us back to the right track. That's okay. Tinoteerera Mwari, kutaura kwaMwari. Izvo zvokuzvigadzirira tega tichiita tunhu ngatite zvekuteerera Mwari, ngatite zvekuteerera Mwari. Father, we thank you. Let's just pray. Ndanyarara ndakunzwa muchinamati. Ndatinamati pamberi paMwari. Let's pray.
Let's pray. Let's pray. Let's pray. Let's pray. Let's pray. Let's pray. Let's pray. Let's pray. Let's pray. Let's pray. Let's pray. Let's pray. Shakamandarabo sikimatsamandorobo shianda tatalebo shianda. Rienda raba sukuma katsinere mosiandere mosianda raba sukuma tsamandara masia. Rianda rabo sikima utsumezere moshianda riyama tsumbaya katataria ndere mosianda. Rende tetele mondoro mosia katsimunduru kusiandere moshianda. Rakamandoro mosianda raba sukuma tataria ndere mosianda. Reketsemendere mosia katsamandoro mosianda riyama. Rekomondoro mosiandoro mosia katsimunduru mosia tataria ndere mosianda. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, we honor you, Lord, we honor you, Lord, we honor you. Help us, Lord, to come back to your way. We understand our ways are not your ways, but as your ways are higher than our ways. Father, we pray that you take us to the higher ways, not human ways, but your ways. We want to walk by your ways. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Now, listen to me, Christine, my daughter. God knows when you are a servant of God. There's no area of your life that God doesn't know. Things don't happen to you by mistake. God takes you through life, brings you back. He understands everything about your life. When you are obedient, everything falls into place. So don't imagine that God. You see, when you pray about this thing, then God answers a totally different thing. And do you know, sometimes it's very hard to hear God in the things that you are praying for. And yes, He will speak to you about something else, about His work, about something else. Just continue to do what God speaks to you. As you continue to do that, God will take care of everything in your life. It's confusing. It's confusing, but God uses that confusion for His glory. The glory of God is upon your life. In the mighty name of Jesus. We are almost through. I feel like prophesying today. Our God is a good God. God is willing. God is willing. God is willing. Hallelujah. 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 So I want you next week start to go and invite many other people. I'm going to have a meeting with you one of these days as the church, and I'm going to share with you where God is taking us. But God is taking us far. God is taking us far. Be obedient to God. Zvipei zvakazara kuna Mwari, muteerere Mwari. Muteerere Mwari. Mwari haasi munhu kuti angareva nemi. Haasi mwanakomana womunhu kuti angashanduka. Let's be obedient. Whatever God says, obey that. Obey that. Obey. You know, there's a certain year God spoke to me. He said, tell your sons and daughters, everyone in your church must have a flea market.
And God said to me, because I want to teach all your children to do business. So they are going to have big companies, but it will start from the flea market. I declared that in church, right here at Bethel. I declared that. I said, this is what God is saying. And almost everyone didn't listen to that. That's how you are moved from the correct direction. And you know why? You know why people didn't listen? Because flea market right now, flea market, but ndiri kushandisika nezvikuitwa naMwari. Vakomana vayuti vari kuroora vachitengesa macream donuts. Iwo wakamira uchiti ndinozonzi ndiri murombo ini nezvandiri izvi ndinganzori kutengesa here. Musi unoyu ndakandocelebrata mukomana anga achiti nezuro umwe akaroora. Makore tinetsana panapa tiroora vanhu vari kuroora. Iwo wakamirira kuti Ningirina achazotonga nyika yebva yazonaka. Hakuna hurumende inoya maona Ningirina akauya panapa mangwana achibva tadzimirwa. Hakuna anoya akadengezera kuti iyi yese. Ndakakudzai zvakataurwa namambo uya anonzani wekukinya ikinya here anonzani president weku Museveni akabvunzwa kunzi vanhu vari kuti tichibvayiwo mupe wangu akati ndobviri ndiri kushandira mhuri yangu haasi kushandira nyika ari kushandira mhuri yake. Musaimba nevanhu baina Jehovha baina Jehovha. Saka ndakataura nyaya iyoyo vanhu vakara munhu wani akanditeera ndima yeapostoli mudzimai wangu handizi kuti sei ndiye aifanira kusanditeera kuti idzi ndodziziva idzi. Life Moments yaane zvese mainstruments yakabva paflea market. Vanhu kuzovhunduka kwabva muprofita Bulawayo Prophet Chiza vakauya panapa vakati Apostle Simeon, ndakagara vakati Apostle Simeon, there is grace in this church for flea markets. Vanhu kuti ndikati wamunovhunduka nekuti gore rere yandikati macoin yari kuraswa inhongai mari iyo ichatenga rimwe zuva. Vanhu vakati vanhu vainhonga vanga vasingaregedzi vachindiseka vachindipa macoin kusvika raita Ningirina nemacoin kudai. One day Gona akangomuka akangoita decree yekuti macoin akutenga. Ndakatora macoin iwayo ndikapa Gogosphere vakatanga project yehuku nemacoin amainhonga muchirasirira kwandiri. Macoin kubudirira kwemunhu akatsaurwa naMwari hakusimbori kure naye. Mubvuri wake unomuteera kwese kwaari. Zvinongoda bedzi kuti iye angonzwa kuti Mwari ari kuti oteedzera zvekutaurwa chokwadi inini kwandiri kuenda ndiri kuona chiedza. Iwewo ukaramba uri mudima haisi mhosva yaMwari kuti uri kufira murenje. Don't die bitter at God. It's not because of God. I don't know how I'm going to die, but that time I'm telling you I'm not going to be like this. Iwo ukangosara uri pauri papo usazope Mwari mhosva. Mwari ari kuda famba newe. Mwari ari kuda. Mwari wangu ari kuda kufamba newe. Ameno kuti uri kuda. Mwari anondudza tumwe tunhu so turi very funny, but hatuteerewi. Ndakati rimwe gore ndikati pachechi pedu hatichade munhu I'm still in time ndikuziva ndakupedza hatichade munhu anobvisa mari less than $1. Vanhu vakati because avada mari dzamunobvisa kuchechi dzenze hadzipiwe inini dzinopiwa kwani idzo dzekunzi appreciation ndodza. And bishop munozataona appreciate
once for Founders Day. Yeah, many it's pani akazitorwa na father kunzi kana paitwa musangano ndiye akabviswa last week. Ati dola saka ndikangodaro so pana vanhu vanoenda kumba vakutaurirana manje kuti muri kuzviona sei nyaya yekungwara-ngwara ndiyo inoita kuti vamwe vanhu muite nzara kusapusa so kwakonzeresa vanhu vakawanda kuti vaite nzara yekuti munoenda kumba kutaura saka bhonzi dziri kutokakuleta kuti dhola handichaita mari yakawanda imbomira saridziridzi Mwari akandidzidzisa chinhu ichi akati paunosimudza standard yako pakupa uri kusimudza standard even pamapirwa aunoitwa. Nhasi pari kutangwa appreciation yaBishop. Ndaona ma100 achibuda pana ma100 US and I was not shocked because inini handineti kupa vanhu you know ndandichitaura nagodi anondigera musoro anouya kuzondigera sometimes 11 o'clock pakati peusiku ndopanendaita free 11 o'clock like musi unoyi kamanje wakandigera nguwai 2 days ago kuma12 pakati peusiku ndopaakandigera right andigera apedza kundigera saka ndoita sei ndomubhadharawo nebhonde andimubhadhara nebhonde ndomubhadhara neUS ndanamupa US ende iri nanewo ndikashamisike kuona munda wangu wazara mazambiri nge ndakaisa chibage pasi ko zviri kufamba sei chaunodyana ndochaunokuwa. Yeah, I go into a hotel but musi unoyi ndakazviendesa kuhotera ndega ndegaimbonodya ndapedza ndobudisa US ndokamuna handisafe seed time harvest time. Saka iwewe ndiwo unoratidza vanhu zvauri sekuti pai zvandogara ndichitaura kuchikoro mukomana akauya akakubata kudai so ukaramba wakanyarara vese manje vanoziva kuti hapanopindika asi akakubata ukamuti zenya rekuti anoona nyeredzi une statement yawatotaura pamusoro pako matitirwa unofanira kuitwa. Iwewe kana uchiramba uchiudza mukwenjere kuchechi pane zvauri kutaura kunyika yemhepo pamusoro pemagamuchiriro aunoda kuita nestandard yako. Ndoda kudzidzisai zvinhu zvekuti munondifungira but ndoda kuti uzove murombo ndakudzidzisa uchindifungira zvaukunifungira wozina handirameka life kauda kurarameka. Mwari ndiyo unopa change. Ngwenjere uyu unoenda naye kutiyemere ngwenjere uyu ngwenjere unopinda naye kuokeri nezuri nati kuokei na mama unoenda nangwenjere iri kuokei ani mungona. Saka the way you present yourself in the presence of God even with your gift is the way he responds to you. Daukudzidzisai zvokuti mubudirire zvamafunga nemiwo. Asi chandoziva njokuti ndichitaurwa daiso pane 3 chete vanozvibata kubva kuti zvataurwa nafather inini ndiri kuzvida then vamwe wese ungoti murikuona pane anoda kuedza kuningirikina so ndakazvidzidza akazvidzidza kuti maprinciples aMwari anoita kuti mubudirire. Kungwara-ngwara kumwe unoona munhu akangwara-ngwara asi kuti unyatsoona kuti chiri kunyatsoitika muupenyu hwake chii hapana kwanongodasoda kupinda ku. These principles work. We are going to receive an offering today. Starting neuku, as usual, come here then there. Or actually we can say uku neuku. Let's bring them to